Gogo musalad mai vaKetty vazotsiura ketina naRueSamaz vakati kana muchiita zvamunoita musatuka nevabereki. Ivo gogo vakarwadzwa zvikuru nekutuka kwavakaitwa naSamaz kuchitaurwa mavara private parts anototyisa chero kuti ndimataure. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Muchishare video redu. Thank you for all those guys who keep watching our videos. Tinokutendai zvikuru. So gogo vabva vataura ivo vakati vane my V11 aKetty achibhadhara vanhu kuti vavatuke. Anditi gogo vari kuti ivo Ketty is bitter nekuti hameno zvavakamuitira. Anoti iye kupinda kwaakaita prostitution is because of gogo, but gogo vari kuti bodo indakazvichengetera vaMasomera, ndakazviitira zvinhu zvangu zvese, ndakamuendesa kuchikoro Ketty. Vanorwadzwa ne9 months dzavo dzavakachengeta munhu mudumbu. Vakati ivo anoramba achingovataurira nyaya yekuti akavaendesa kuEurope, but ivo vari kuti indakauya ndikaita child care for 3 years without getting paid. Hazvina here kufanana nemari yeticket. Anyway, mwana mudiki akadaro unosvika uchituka kusimudza makomo uchindituka. Wakamboona kana vese vanatete mudhiva vachindituka? Chaunenge uchinditukira chii? Kuti ndakazvara vana vangu, ndakazvara nevanhu vekumusha kwako here kuvaRue uko? But hazvina zvazvinondipa, handina chandinobva, handituki munhu, nyange ukandituka handipinduri, ndinongokutarisa. Pamwe une usiri iwe une uine zvimwe zvinhuwo zvine zvauyo pauri, saka haisi mhosva yako. Handiti rwadza, zvinorwadza, asi zvatodarika, ndatomuregerera. Saka naRueSamaz akabva angoregererwa nagogo. Kuna Ketty gogo vane mashoko avo avanongogara taura every time. Vari kuti kuna Ketty, iwe kaiwe mira kuudza vanhu kuti wakanditora kuZimbabwe nerudo, wakanditora kuZimbabwe kuti ndizoshanda ndichichengeta vana vako chete. Achinditora nerudo rweko, iye akadonha mudenga. Rudo rwechirwa unotaura kuti akakutora nerudo. Ko vana vandakarera, vana vemukuwasha vanomborerwa mahara here? Ende kusadzidza udofo. Munhu ukarera vana vemukuwasha haubhadhari here? Vana vasingabhadhari ndovemuroora. Munonzarwa nekusadzidza, kusaziya shona. Akanditora nerudo akadonha mudenga. 600 yeticket inoinzana nekurera vana 3 years 4 years. Kokugara mudumbu mangu, kokumubhadharira chikoro, baba vake vakambomubhadharira kana sendi. Uri kuzvinyorera wega, manje tinokupindura musikana iwe. Urutopedza nguva yako uchizvinyorera. Ungasoroti kunditora iwe zvawakabuda mudumbu muno wakadonha. Hauna kugara mudumbu mangu ndikakubhadharira chikoro kukambuzuma uko kusvika form 4. Waidya mari yani? Waigara mupamani? Kukutora chii chinonzi kutora? Vamwe vese vavatora uri kuvakonerera. Ndiwe uri kuzvinyorera, handisi dofo kai. Ndiwe uri kuzvinyorera iwe, uri kutopedza nguva kutora chiko rudo rwacho rwaunoti wotora wotuka munhu kuindaneti. Woti une rudo. Rudo rwacho rwuri pai? Kuvengerwa unzi ndipe mari yauri kupuwa yechikumbo chakaremara iyoyo ndidye. Saka nyaya yacho inopinda papi? Indisingagari kumba kwake. Unotaura kuti ukatora mai zvakaipa nekuti vanzoita mari kudarika iwe. Ko denda handisina kuremara. Wakadonha mudenga here? Chitupa chauinacho chinotaura kuti Masomera, vekwaMasomera vari kutorwadziwa. Usandidene, ndiwo uri kunyora wega, wakandiblock. Ndiwo uri kuzvinyorera wega nekuti hakuna munhu anomboziva zvemufamily medu. Ungati hanzi wakadonhedzwa mudenga munhu waunonyora kuFacebook kutukirira kudaro. But ndongokuda wakadaro. Ndiyena asingazvizivi munomu kuti wakandituka. Uri kuzvinyorera wega manje. Hakuna munhu anoziva zvemufamily wedu. Manje kana uchijaira kuti unonyora nisingakupinduri, mai ndokupindura. Iplatform yangu ndoita zvandoda. Pawatonga pakwana.